ndototi makadiko veduwe muriseiko nai veduwe kukusuwai kwandiri kuita mazuvano ndiri kukusuwai zvisingaiti mufunge ende ndiri kukusuwai ndiri busy kani ende nguva yacho chaiyo yekutombouya so that I can speak to you iri very limited saka ndiregererei but I am there handiti kana wandisiwa chingokanda masters kana wandisiwa kwangomwaya zvako masters ndingafarewo sei kana wandisiwa kana usinako usakandi. You guys doing where you are, wherever you are. Mazano ndakaneti
mazano ndiri kufuta vedu weye saka ai ndakutoremerwa nemutumbi wangu kana kutaura kuri kutondinetsa mazuva ano. But I'm okay. How you guys doing? Kuri sei kudzimba dzenyu, mhuri dzenyu munofara here? Zviri sei sei kumabasa? Zviri sei sei? Apa ndangouya 2 minutes ndiri kuda kubuda pane kwandiri kumanyira, but I just had to come through and chat with you a bit. You know, pane tunyanya twandoda ngoti bate ndoda ngotenda Mwari. A few days ago ndanga ndarwara mufunge, ndakarwara zvekutofunga kuti ndakutofa. Ndiri panguva iyoyo yokurwara kunge ndakufa. Ndine mumwe shamwari ndichakudzai story yacho ichiri on the way, but I'm going to tell you everything. Mwari anongoramba achindirwira. Ndiri pakurwara kufa kudaro, ndine shamwari yakatanga kufurira PA wangu uya kuti dai uri mumwe waba mari, nekuti munhu yakafa chaiko panouya hama dzake hauna chaunowana. Saka ndoda kutenda Mwari mufunge kuti unenge uchiti une vanhu vakakukomberedza, une vanhu vada kukuraya. Ndanga ndatopedziswa nemunhu mufunge wandaitofambidzana naye mufunge. Saka Mwari akanaka, tomutenda, anobuditsa zvakavanzika. Ndakarwara recently ndakatopotsa kufa, aida kutobvisa oxygen munhu iyeye kundipedzisa mufunge. Apa munhu wepadhuze mufunge akabva atoudza Wasu is a witness. Nyaya yacho muchainzwa yakakura zvisingaite, kuti ndaida kutourayiwa nemunhu wemudhuze asi mbori wekure. Unoona zvinoita Mwari kana nguva yako isati yakwana yekuti ufe. Ndaida kupedziswa nemunhu andinototaura naye, anopinda mumba mangu, aitoda kudzura oxygen kuti ndife, akafurira PA wangu kuti andipedzise. So I want to thank God mufunge kodai Wasu akabvuma kuti ndife. Wasu yanditenderewo Wasu mufunge. Wasu anoshamisa. Ndinoda kutaura izvi ndikutonzwa kunge ndikuda kuchema, but handichemedzwe nezvinhu zvakadaro mufunge. Ndinonzwa kufara nekuti munhu anga atorangana kuti ndiurayiwe, anga atoulayazana Wasu uya PA wangu kuti ndife, kuti vatore mari, because the very day iyoyo ndanotora mari kubenki yanga yakawanda visingatomboiti. Zikanzi hama dzake dzikauya afa unoshaya kana senti, iba mari yese iyoyo, vanozongouya vachiona mutumbi. Zvimwe zvese hazvina basa. Ishamwari chaiyo mufunge. In fact, haisi shamwari business partner. Ndichataura nezvake, ndiri kuda kunyatsokumubuditsa zvese nezita rake, munhu wekutoti hamumbozvifungire mufunge. Saka ndozviya zvatinogara tichingoparidza. Munoona ndinouya pano ndichikuparidzirai. Vamunoti mashamwari, vamunoti they are close to you, vamunoti they love you. Mumwe wacho ndiye anenge ada kutokuuraya, anotokuisira poison, ndiye ari muzasi mako. Be careful of your friends. Ndikuita name and shame soon, because nyaya yachona iritori kutoisa kumatare edzimosha. That woman, if we are to talk about witches, would gladly say kuti this one is a witch. Asi Mwari tinongomutenda nekuti mukadzi uyu anga atofunga kundipedzisa. 2 minutes dzandarwara idzodzo anga atoti Wasu chipedzisa munhu, utore mari iyoyo. Nenyaya ndatora mari yakawanda zvekuti mubenki. Saka anga atondigaira kuti reka timupese, tikamupedzisa totora mari. Saka nyaya itori maoko, ndikutonotaurira vabereki vangu nyaya iyoyo, nekuti vabereki vangu munhu wavaitoziva kuti ndozvaanga ndifungira kundiuraya. Saka what am I saying? I'm saying let's be careful. Mwari anotida mufunge, and Mwari akanaka mufunge, and Mwari anotirwira mufunge, and inini I won't stop thanking him, because Mwari kanati haufa haufi. Imagine munhu kudza munhu ari muzasi kuti pedzisa munhu utore mari, because pachauya hama dzake hauna chaunowana, nekuti wewe ndiwe waifamba naye uita zvese, ndiwe unoziva kuti iwe with her, that's your benefit. Asi ndoda kutenda Mwari mufunge kuti I'm alive and I'm here
and I'm grateful to Wasu, because dai Wasu ainyatsoda mari chaizvo mungadai makatonzwa kuti rest in peace my titi, and munhu yenda kutomutaura, munhu anotonzifungidzirwa nevanhu kuti munhu kwaye anotoita ma-events, anotoita chii, but that person is a witch, and witches are supposed to be exposed. And you know me, mazuva ano handicharwi nevanhu, mazuva ano ndinotaura zvine diplomacy, handichisina simba, ndakatendeuka, even nyangwe ndikarwadziswa zvakaita sei, ndakatendeuka pakupopotedzana nevanhu. Mazuva ano the way I am solving my issues, I'm not doing that nehondo kana kuya pano chete hey uya pano, you know, I think I'm a very changed person now, handichisina nguva nezvakawanda, but ndakuda kutenda Mwari akandirwira panyatwa iyoyi. So we are going to expose this person, and I know you are going to be very shocked, because I'm here to really talk about it. I'm going to my relatives, and ndikuda kutoenda futi kumapurisa kunoripota iyoyo nyaya iyi, because Wasu wacho aripo, wacho wavanga wafurirana navo kuti vandiuraye aripo, and this issue haisi kuzoenda in vain. Handizivi kuti ichatongwa senyaya yekuti munhu aida kundipedzisa ndiri pakurwara kwangu, munhu aida kundiuraya ndichirwara, and munhu wekuti unototi tiri kutoita zvinhu tese, tiri kutoshanda tese. Inini handina shamwari, ndofunga ndakambokuudzai from the last time yandakati I was betrayed by a friend. Saka ndandisisina shamwari, ndandine vanhu vandoti ma-business partners. So she is actually one of vanhu vandaiti know is a business partner, but I didn't know kuti she's actually a witch. Saka I think wo akazobatwawo panhau yacho achataura, vakanga vamutuma achabudisa, kana anga akatumwa handingazivi, but I know zvake kuti aiwa achataura, because iko noizvi chiri pakufunga kuti she will get out of it. Akataura kuti handina zvandinoitwa, because tisu varidzi veHarare. Zvino hakuna munhu anozviti muridzi weHarare, kana anofunga kuti anotonga stereki muno munyika, kana anofunga kuti ane simba rekuuraya vanhu achiescape. Hatidi izvozvo. Hakuna munhu ane simba rekuuraya munhu achinzi anoescape nekuti ndiwani. Chero ukaita nhama yemapolitician hauna simba yekuuraya munhu. Chero ukaita hama yani hauna simba rekuuraya munhu. So we are tikufambira nyaya dzacho. Wasu aripo and he is ready to testify. There is another futi waiplana naye who is ready to testify. Saka toda kutenda Mwari kuti I'm alive right now, otherwise mazuva mapfupi aya mungadai makatonzwa kuti amaititi vakafa nekuda kwemunhu mumwe chete akanga andigaira nekuti aona a few $100. Handiti aitaurwa nezuro, muri kutomuziva. Thank you. Aitotaura kana aitaurwa nezuro muri kumuziva. I think nyaya yacho muri kuiziva. Adaro ndobva afonera hama dzake ma-politicians whatever, ndobva asungisa munhu asina mhosva. She's owing a lot of money to a lot of people, and she's a con woman. Akatombokandwa mumagroups ema-V11 anokona vanhu, mukamuona nerunako rwake you will never think she's that kind of a person. She's a con woman in a manner yekuti hamumbofungiri mukamuona kuti itype yemunhu yeye, and anobhekwa kwazvo namai vake vanenge vachimusapota in this business, because vanochengetwa vachidya nemwana neizvo zvinhu wake waanoita uyu. So we want to expose such. Hanzi nauyu ko maimurakidza inonzi mari sei. No, ndanga ndaenda kubanki ndaive naye, so I wasn't feeling well, saka ndakanotora mari kubanki. Ndiye aitondidriver motikari yangu, aitondidriver mota yangu, nekuti sekutaura kwandikuita munhu ari padhuze. So when we have issues she will come to my back and call, and it because ari padhuze nepandinogara, and you know. So ndakanotora mari kubanki aripo, aitove driver wangu. So Auntie Natenda, how do you connect with such people?
you know what, and such people vanhu vanotoshanda vanenge vachitoitawo mabasa avo uchitofunga kuti vanhu vazvino vatinotobatsira. You know me, inini I help a lot of people, and I help a lot of people, and munhu akauya kana kuti akati ndine business rangu muranda ndiadvertisire ndiwane maclients, ndinotoita nemwoyo wangu wese, nekuti ndiri munhu ane rudo rwakakura kudarika hongu ndingaite munhu anoda kutaurisa, ndingaite munhu anoda kupopota, asi ndiri munhu ane rudo zvamunondiona ndakadai so. Saka ndine rudo nemunhu wese, munhu iyeye ndakamuratidza rudo, but that's how she had to backstab me. Ndisina, handina kana chikwereti chake kana kuti saka wazvi uri kuda uzviitirei. Hauna kana, mira ndibona ari kutinyaudza pagedha. Kona security munovhura gedhi kunge makuda kupaza gedhi kudaro. Why do you open the gate in such a manner? Can't you open the gate zvakanaka? You should open gate zvakanaka kwete kuti pamwe paita hondo. So that's the story guys, kuti ndaponyuka rufu chairo. So yeah, I'm going to make my reports about the issue, and then nyacho muchazoinzwa zvenyu. Ndimbori pa life and it. But anyway, ndoda kutaura nyaya ndaida kutaura apana chingotaura yangu zvangu yekupona kwandaita paburi retsono. Hanzi now maititi maisamonere Patrick ndaisatombomuona. Do you know that person would smile at me kudai so achita zvese? If I tell you, you will be shocked. Achita kunge huge fan zvekuti maitombomuona mastreet machindirwira singaite. And but handina kuziva kuti ari pa mission, because hatina mbobvira takaitirana anything chekuti tingati takanganisirana. So handitoziviwo kuti ndakamutadzirei, nekuti I'm yet to understand kuti why handiti wafunga kuti wakuda kundipedzisa in that manner, and wotoda kuti ndife. Ndakanga ndisingafemi guys, ndakarwara 2 minutes zvekuti kutaura kudai ingachadza Mwari mufunge kandai ndakafa. Iye instead yekuti handite kuti aita unga nerudo ndoda kukuendesa kuchipatara, iye achida kuti ndife. Kwakutoudza Wasu uyu kuti Wasu andipedzise. Imagine kutuma Wasu zvakewo ari kutotamburawo zvakewo kuti pedzisa munhu kuti Wasu afire mujeri utore mari. Saka unosvika pakupindwa nefear kuti what has the world turned to. Vanhu hatichisina moyo. Saka nditokupaiwo heads up kuti be careful of the people surrounding you. Ndo vanotokuuraya. I confronted, I even called her. Ndakamufonera akauya pano akaperforma, ndikatozomudzingisa pano nesecurity. Akataura kuti you won't do me anything, we own the streets, because ari related kuma politician mamwe. Saka ari kufita mwana wenjunda. So batwe, but inini manje munozwa kuti inini handina njunda pamberi pangu. Inini ndinototitisane kumapena chaiko kusvika pekupedzisira. Sanike kesi hai hatisi kuzoisiya zvekumhanya. So ndo nyaya yangu. Ndikubuda manje ndichinopasa maripotsi wayo. Handiti then nyaya nachida kutaura futi zvakare inyaya yemusikana watakabatsira, watanga takabatsira anga akaitwa human trafficking. Human trafficking, musikana wedu wamakanzwa nezuro kwa Tilda, the lady anonzi Jackie, watakaita kuti akwanise kuzodzoka kumbari mupenyu. You know, vanhu vari kuitwa human trafficking, vanhu vari kuenda kunyika dzekunze vaona online jobs, vonzi tine mabasa, voenda uko vonouraiwa, vonochekwa misoro, vonoitwa sei, handiti muri kuzviziva. So uyu akaapply basa through social media. Akabva apply through social media,
ndobva hanzi huya asvika ikoko akabva atanga kusangana nemaproblems akavatwa nevarume. I think makazvinzwira nezuro, akavatwa nevarume vakawanda, akaitwa sei akabviswa. She's in trauma. Inini, I then got to meet her in person. If you see her, it's like she's just a wasted somebody wekuti she needs us, and are traumatized. But ndiri panhau iyoyo ndadzoka zvakare kuti kubva paakaita nhau dzake ariko kwailayaza neni, indaitotyo kuraiwa, because you see this story is involving a lot of people very scary in the society. Ma-Nigerians, chichi, nyaya yacho inotyisa. I think makangoinzwa nezuro, but ndaitya kumubatsira because ndinotyawo kakuuraiwa. Kuuraiwa haisi nyore, but I had to do it for a fellow Zimbabwean. Vanhu vari kuenda kunzoko vachinochekwa musoro, vanhu vari kuenda kunzoko vachinorepiwa, vanhu vari kuenda kunzoko vachinoitwa zvinhu zvizhinji. Sitinotenda Mwari takamaneja kuti escape yanga isinyore kuti aka-escape. It was not easy because tailayaza, munoziva malaini edu aya taitotya kuti achatrekwa, and even now we are not safe because kutozikanwa kuti aitaura nekamwe social media person kekuZimbabwe kanonzi Maititi. Saka also my life is on the line, but you know what, inini I would rather die saving others than neglect people kana vachida rubatsiro. Ndozvandingori, ndakangozvipirawo kuti pane mamwe maissues anoti I will better ndifewo ndaseva mumwe. I'm not trying to be a hero, but munguva zvakanaka kubatsira kana une access yacho. So I ran around ndikazomanyawo ndikazodiniwo ndikazokwanisa kuti tiunganidze mari as my ladies ekuti tipe murandakadzi uyu mari, titumire mari yekuti ariliswe. Akazouyowo zvake asina kana passport, angovowo netsamba. Handiti akangoyo yangove tsamba, but akasvika achirambwa nemurume. Handiti akasvika murume akati ini handingade munhu avatwa nevanhu. Akavatwa. Unoziva varume sometimes they won't understand it. Mukadzi akanosvikoitwa zvirafu nemavouchers. Saka akasvikorambwa. It's very sad. Arambwa kudaro ane vana vairi. Ane vana vairi hashandi, haana chainacho. Ari kutotambura, of which anga ati paakauya tichaedza kuti vanhu vakamukwereta mari. Handitika takaita kuti vamupe mari yekuti auye tiketi rekuti akwanise kuuya, vari kuda mari dzavo. Saka at the end of the day, you know guys, I do a lot, and I'm not a rich person. Osaka mtora ndichiuya kwamuri, ngatikumbire kuti tivake renherera dzekuMountAbden, tiri kukumbirawo kuti tibatsire nhingi yari kuda kuche, tiri kukumbirawo kuti tibatsire nhingi yari kuda chakati. Handitika zvese izvozvo tinozviita nekuti tinenge tisina mari. Tini vanhu vanengori neplatform, but we are not millionaires. Handiti. So when you see us coming kuzokumbira, tinenge tichitoitawo kuti mutibatsirewo. Isusu we just have a big platform, but we are not as rich as you think we are, or as you see us. Tinenge chitoriwo nema-issues, you understand? So apa nhasi ndauya futi kwamuri kuti takabatsira mai avo kuti vauye kuno kuZimbabwe, but nyaya yakunetsa nekuti pane vanhu vakavabatsira nemari vari kuda kudzoserwa mari dzavo. Ende inini I cannot keep on ndichiburitsa. Nditoriwo nemabills muchitinoona ndakadai so. I've got so many bills to settle paupenyu hwangu ndisina kuti one. Saka mukaona ndichikumbira kuti iwo kana ukanzwawo tsitsi kubatsira, tibatsirewo tibatsire. Saka I'm coming to you with the plea yekuti ndachikumbira kuti tibatsire Jeki nemari kuti akwanise kudzosera vanhu vakaita kuti afly to Zimbabwe. I'm happy kuti Tilda akakava nyaya iyi, haizi nyaya yefake, which means inyaya yechokwadi. Indi asingadi kukava because inini munongozva kuti ndira mwana unongondiopposa chero ndiri right. Obva kuti aiwa hande zvechichi, at least akakwanisa kutaura naTilda. Ini ndakamuona in person. Dai anga ari munhu wekuti aida kubuda pachena, but ari kutya. She's still fearing for her life. She would have come pachena ari open kuti ndini wacho, but inini mumba mangu muno makauya. Ende ndakamuona nemeso angu mairi. Ende paakatouya takatomutambirawo, akapinda muquarantine akadifesa.
so ndikutaura munhu wandiri kuziva, handisi kutaura zvinhu zvekunyeba. Mapepers ake anoratidza kuti akakurosa pamusi wakati akadii tinazvo. So nandichikukumbira kuti mundibatsirewo, handiti nemari yekuti tibhadhare vakabhadhara tiketi rekuti musikana uyu aite sei akwanise kuuya kuno. So handizivi kuti kana pane vanhu vanoda kutibatsirawo nemari, handiti yekuti timupe abhadharewo zvikwereti zvakaparura mukubatsirwa kwake. Munenge mandibatsira zvikanyanya because inini handina. Ndakanga ndaudza vanhu kuti the most important thing kuti muzimba wedu adzoka asina kuurayiwa. Handiti muri ngondotonha kuchekwa musoro, akadzoka asina kuchekwa. Ndozvinhu zvatofanira kukoshesa. Lolo ari kuseka hanziwa hanzi ndine vanhu indi vanhu vanongondopoza akachero ndisina zvandaita, no matter the good I do, but I won't stop doing good. Ndine pandinokanganisa handirambi, asi I don't stop doing good. Inini munozva kuti I just retaliate, handingutuke vanhu from nowhere. Bhozi dzangu idzi dzakakwana, ine ndakaenda kuchikoro, asi vanhu vanonditanga ndopindura ndonzi ndakaiba, but mazuva ano vangu handichadaro, ndakungovatarisawo. Handitika kungotarisawo vanhu nezvavari kuti saka ndaikumbira kuti mundibatsirewo hama dzangu, mutiendese mari, handiti kuvanhu vakandibatsirawo bhozi ndakavapowo wedhi rangu kuti tiketi ngaringotengwa. Handitika tiketi kana ratengwa munhu oita sei ogadzikana. So for now tinokopirawo mukatibatsirawo kana ne200 US, handiti 200 US itidzosere, handiti 200 US. Inini ndinozvimirira kuti mari iyo idzoserwe, tozokurakidzai kuti mari yadzoserwa 200 US. Munondibatawo pafoni yangu, namba yangu ndakuisa pa, because nyaya yacho iri kutonetsa. Vanhu vari kungoti ko mari dzedu maititi. Inini handizozvikwanisi ndiri ndega. Inini chandokwanisa kuronga handiti kuti zvinhu zviite sei 63381 ndaisa, handitika ndaisa namba, handiti. Saka anga ari palive yaTilda nezuro, anga asiri palive yangu, indakangobatsira kuti auye, handiti. Saka musati ngauye palive, anga asiri palive yangu, anga ari paTilda nezuro, handiti. Saka handibatsiriwo. Inini I'm not feeling well, like I said, ndakatopunyuka rufu, ndakatopotsa ndaurayiwa. Mari ndipei mari yacho, ini ndinobhadhara. Ndininya kuti vanhu iri kufanira kubhadharwa kwakatengwa tiketi. Saka ndikuti ndipei mari yacho, ndinobhadhara. Mukadzi uyu haasitombori muno muHarare wekuabhuswa. Tiri kutotaura naye through maphones amakapiwa nezuro kwaTilda. Saka vari kuziva nyaya yekwaTilda, vari kuiziva. It's not like ndiri kungotaura from nowhere. Handiti nezuro manga muri kwaTilda. So ndinokumbirawo mutipe mari yoti mupe. Inini I'm not well. Izvozvi ndiri kutobuda kuenda kwadhokota. Mutoona ndakapfeka izvi kutobuda kuti ndiende kwadhokota. Hanzi nawe kunodiwa masters manga naiwa iyi haisi nyaya yemasters iyi. Inyaya yekutobvisa mari. Mari kutokana unayo kutouya nayo kuti amaititiwoi mari yacho. Oro ndiri kukutumirai kana neWorld Remit oro neWestern. Mubhadhare nyaya iyi. Ndo mabetserera ndokwanisa kumita. Then vanozodo kumubatsirawo kuti akwanise kuwana life, nekuti akarambwa nemurume ane vana vairi. Ari kungomberereka, handitika. So we can't, after kubatwa kwakaitwa murume akamusiya, tingamumanikidzika. Ari kungomberereka, haana pekugara, haana mapictures eproperty yake yakakandwa panze ndinawo. But we are trying to protect, she's a victim. Ina ndikamanikidze kuti uya pano utaure. Handizvikwanisi, handiti. Munhu wekuti anda kutoprotectwa, because face yake karakidzwa. Remember, ari kudiwa kunyika dzaakabva dzekunze idzi. Handiti. Nyika dzekunze idzi ari kudiwa. Because aka-escape, remember munhu yakatiza aka. Saka haangatombobuditsi face yake. Nekuti akatotiza munhu apwa ingadai ari one of the dead women. So let's not force it to say ngauye pa live. Anotoda kuprotectwa, you know. So
let me go to the doctor. If you want to help me, you are welcome to do so. And then vai vanhu vanoramba vachiti chiripo panhau yekuti tivakire vana vekumount Hamden musha kusati kwanaya. Musha wavo tiri kuvedza kureiza mari kuti vana vai vasanayo mauza ari kukoromoka. So please help me to help these children. Vakwanise kuona shelter. Ndo imwe project yandiri kumhanya nayo. Namba yangu ndaisa vanhu vaMwari. Inini ndinozomboda kuita give up pane zvimwe because ndinowana a lot of kungo atakwa but inyaya kuti kana une calling chero ukatakwa unopesira watu ngoti rege dzangu ndatakwa ndazama kana ndichizofa nongozoti at least I did my best. Kuda Mwari angandipinzwa kudenga because inini zvandinoita handisati ndakamboona zvichinzi zvaacknowledge kana anybody, asi ndoziva kuti kudenga kune nzvimbo yangu and handichemeri kuacknowledgwa nevanhu, ndinoda kuacknowledgwa naMwari at the end of the day. Because ukaitira zvinhu kuti ndionekwe hazvina zvazvinobatsira, asi wakaitira zvinhu kuti ufadze Mwari isitoziva kuti kana wafa kune nzvimbo inoendwa. Ndo zvatingovarira nekuti kana kuri kudenga isusu tinotogara mugehena redu pano pasi. Handidi kuti ndiri mugehena repano pasi kudenga kwacho futi ndoshaya nzvimbo yangu. So dzimwe nguva ndinoda kumbota give up, but ndoziva kuti nini ndakadanwa ndine calling. I'm not here for competition or for accolades or for awards or for competing nevamwewo vanongozvinetsa vachiti ndinokombita navo. I'm here for my calling yekuti ndiri munhu wevanhu, ndoda kubvisa vanhu mastress. Nyangwe inini ndine hangu mastress hazvinazvo basi. Ndotoita stress rangu ndotouya motoseka, but it's not like I don't go through stuff. But I've told myself that, you know what, pain makes a person stronger. The more yaunorwadziwa kana kurwadziswa, the more yaunotosimba. So inini guys, that's all I had to say pasvara nhasi. And rega ndiende kuchipatara ndinorapwa zvangu, ndopeswa kurapa pose handisati ndatomboveraiti. Handitika mungu ndisoma prayers yenyu zvenyungu, ndisoma prayers yenyu kuti onai ndandakufa mwe munhu anga kutofunga kundipedzisa, akufunga kundibira mari hama dzangu dzisati dzauya, ototi piyei fanga tifanobei mari. So mungu ramandingonamatira one people who surround me, people who work for me. Handitika kuti vave nemoyo unenge wawasu, vese vanhu vavo vakaita moyo unenge wawasu, the world will become a better place. And so guys, I love you with the love of God, and God keep you, God bless you. And Mwari akuitirei zvakanaka. Muswere muchakati mboenda kuzvipatara zvedu isu. Kana pana anoda kundibata nenhau iyi yekuti mari yetiketi ibhadhano, handitika mondibatawo kuinbox kwangu please. Tiite kuti mari ibhadharo, zvirege kungoita noise munhu akauya munyika. Handichadi zvokuramba ndinyangadzwa yowe saka makazoti auya munyika mari yedu ai tinoida. Because at the end of the day mwana unobatsira akavanobatsira voti asi mari yangu ndinozoida. Hatingavati vaita zvakaipa kavanenge vachida mari dzavo, nekuti vanenge vabatsira vachinzi tichakudzoserai. Saka iye nyakubatsirwa haana mari yacho yekuvadzosera, saka nhamu yacho futi inongodzoka kwandiri. Handiti. So guys, bye. Love you. Have a good day.